Madoka chere mabiangu tikutambire kunhonzo manhoko dzozwaro chino mwedzi uno wakubvumbi munhauza nyasi 17 personnel ari mupurisa awo panyamapanda asungiwa nemapurisa awo kumuzinda waMorris Depot nokuda kwanyaya yechimanja mubudu yomari kuAmerica inoita madhora $20 yaakaja yaCharles Kasambwa uyo ari muzvinabhizimusi panyamapandapo. Charles Kasambwa akanga anetsiwa afurufushiwa na17 personnel akabva aenda komangara kumuzinda wawo chaiwo kuHarare. Izvi zvaita kuti Charles abenhuke nomapurisa akagopa 17 mari yokuAmerica $300 yaainetsewa yaita kuti asungiwe 17 yu idi apfidza. Wamonzora novamwe wavo bato reMDC waenda pamberi pakuvhota kuti mutungamiri wenyika abvumiwe kuita zvokugoesa vanhu vaanoda kuti ndio waite vatongi vomunyika. Izvi zvaitiwa nyasi mudare guru roparamende dare rosenate. Toramba tichiti Wamonzora heno kuti wapindiwa nei dimabi yangu. Kusaika kwawachamisano zuro pakatongiwa makomborero ari zviwishe novamwe wavo voMDC Alliance watungamiri paita kuti wazhinji warambe wachibvunzana kuti kohokonai. Izvi wazhinji vangu varibe kuzviningira nokuti makomborero akamira nawo vamwe vesevo pawagosungiwa. Idi Katolika dzonere kari kuitika ikaka. Tinoemba kuti wachagochinja maitiro. Kune vamwewo vari kuringira zvomatongerwo enyika vari kutiwo wachamisano bato ravo waakufanira kuti waite zvekuita kurwisana nobato roZANU-PF nohurumende iyi kuti wareke kugoita zvavari kuramba vachiita izvi. Izvezvi kureketa kuno wakabva kurambiwa namutongi Pateo namutongi Bunu kuti mumwe wavo anonzi Gift Kanjana akanga ari ndiye akunda kuChegutu akanzi ndiye aribe kukunda. Izvozvi zeki yakanga yabvuma kuti yakaita kuresva asi palibe chiri kugoitiwa. Wakuru wodarewo wati palibe zvavanogona kugoita. Idi mutongero wakadai wakanyangaritsa mabi yangu. Hurumende kureketa kwayakamboita paya kuti yaita kuti mugwagwa yese munyika inzi itsaona yati iyo yagoda kunadzirisa mugwagwa yomunyika yakakurisa. Wati iwo makanzuro ari kutadza kugadzirisa mugwagwa iyi waakuda kutoti ndio wagadzirise. KuHarare vachagadzirisa mugwagwa 32, kuBulawayo 13, Matebelere ndio dzauru 3, kuMidland 21, kuMatebelere ndio dzasi 10, kuManicaland 10, kuMashonaland yopakati sere, kuMashonaland yokumabuda zuva 37, kuMasvingo 20. Heno mabi yangu ticharamba takaringa. Pai kanzuro yeguta reHarare yakufunga kuti ichirege kugopa vanhu mutero yekuti waite zvemakombi. Wagotiwo wakuda kuunza zvokutakurisa vanhu zvakachinja zvakasiyana nezviripo kare. Heno kana wakagozvikona iwo vari kuzvitadza zvokuita zviripo zvacho. Vanhu vakukwanisa kugotora mapasipoti nomari yokuAmerica inoita $6 inobuda mumazuva 3 kwaiya kuita $200 inobuda muzuva ribodzi kwai iri kuita $300 319. Hurumende yati pokare kunyohwa kwobvunzo dzinoinyohwa pakati pogore kwamisiwa. Wati wese wada kunyora bvunzo wagomirire kugonyora kupera kwogore. Idi wanofunda zvoCambridge ndo vari kutoramba vachigoenda mberi pakadari. Hurumende iyi pokare yagotiwo yakuvhura wanoita zvokubheja kuti wabvumiwa hawo kusenza. Ipapa wanoita zvomakirabhu pai vari kubvumiwa bakusenza. Musika unotengesewa foja wavhuwa pokare. Wari kuringira kuti vachagoboya foja yakawanditsa kupfuura gore rapfuura nozvikamu sere kubva muzana. Heno kana wakagozvikona asi ticharamba takandoringa. Toringa edu Zopa Sirese
painyi kambani yo Eskom yamagetsi mu South Africa iri pamushishi kureketa kuno nokuti kambani inoapa uruzivo makombiyuta hwokuseenzesa yo-Oracle yatiyo ichadaba kuseenza nawo iyo vari kuda kuimanikidzira kuti igoseenza nawo kusvikira gore rinouya parinopera. Ichokwadi kuti ng'ombe yekuronzewa unotokama wakaringanzira. Tanzania yagotiyo yakuda kugotora vamwe varairidzi vanosvika zviuru zvitanhatu kuti vagopinde mubasa chipolipocho. Toimba kuti izvi zvichaitika zvigosimudzira nyika iyi pamusorosoro. Dhamu romvura nomagetsi rikuvakiwa noEthiopia parwizi rwoNile ruri kunzi raita kuti nyika dzirambe dzakangoringana nodziso rokuda kuita zvibhakera. Kureketa kuno kwaiwa Ijipita nokuSudan ndo vari kupa musoro kuramba kuti zvedhamuri zvigoteka ire mberi. Hino kuti zvichagumirepoi toramba takandoringa. Wakambengo vari masoja kuTurkey waida kuita zvokupirigura hurumende ikweyo wagoisiwa mujeri kweupenyu hwese nyasi. Idi pakanyangaritsa. Pai kuBritain kwanzi vanhu vari pasi pemakore 30 vagopuwa kamwe kamushonga kakodziwa mupengo kasiri koAstraZeneca. Idi AstraZeneca iyi inenge yapinziwa mushishi kureketa kuno. Asi tiri ipapo togumira pano mabi angu ndini wenyu Mhandu weonhawo.